Tinokutambirani mufaro kunhau dzomanhoko muzuva romakumi mairi nobodzi mwedzi waKakunguru. Mutungamiri wenyika nyasi areketa kuti kubva mangwana paribe vanhu vachakubvumiwa kutekaira panze kubva nguva dzonhanhatu dzomanhoko kusvikira nguva dzonhanhatu dzomambakwedza. Wati iwo mabhizimusi vachatokubvumiwa bedzi kutengesa nokuita basa rawo kubva nguva dzosere kusvika nguva dzonhatu dzomasikati. Aya matanho kwai ndokudzivirira kutekeshera kwedzihwamupengo, asi chokwadi ndechokuti vari kushira kumukiwanhu. Mapurisa nyasi adoka ari kundoritaira achidzungaira nokuti vanga vachida kupamba michina yahopo ching'ono. Waenderera kumba kwache vachiti vari kutsvaka michina yaakaseenzesa kuita kupara mhosva, asi michinayo varibe kuiboya. Waita zvibodzizvo kumba kwaJacob Ngarivume. Nyika yeChina iri kuburitsa wagari woChina vari munyika muno uwandu hunoshisa. Isu tiri kutoshaya kuti sei vari kugoburitsa vanhu vavo nenzira yakadari. Kureketa kuno vanhu vanopfuura 400 wokuChina vaburitsiwa munyika. Chatiri kuziva ndechekuti pane chavari kuziva chinogona kunge chiri kuti kuchada kuita kahondo kana kugoti kuchada kuita kuputika kwedzihwamupengo zvichatadza kurapiwa vanhu. Nyasi musika wemari webhangi renyika wanga uri kutengesa mari yokuAmerica ibodzi nomadhora omunyika 42 nemasendi 14. Makambani ehurumende akawanda atadza kuita zvokutengesiwa kuvanhu vakazvimirira vega nokuti varibe mari yokubhadhara nazvipangamano wanoita nezvokutengesazvo. Izvi zvakareketiwa nogurukota rozvomari munyika apo raiti hurumende yavo iri kutadza kutengesa makambani ehurumende 35. Nyaya inosuvisa wozvikoro zvofundo yepamusoro kwai waende kudzimba wareke zvokufunzira wari muzvikoro asi wagofunzira wari padandemutande. Paribe kana chikoro chibodzi chagopuwa mukana nomari yokuti watengere kana kupa vafundziwo makombiyuta okuseenzesa wari kudzimba kwawoko sezvakaitiwawo kana kunana South Africa. Idi nhamo inesu vanhu vomuZimbabwe. Bazi rehurumende rinogonyoresa vanakadzitape watapawo nhau rati iro rambomisa kunyoresa vanakadzitape munyika. Izvi wapawo mhosva yodzihwamupengo, asi mhosva tiri kuiziva hedu. Toringadzo pasi rese. South Africa yati iyo yakamira mushangu sachigaro woboka renyika dzomuAfrica wati wachagoita mutongi gawamaenzanise panhau yodhamu rekuEthiopia, dhamu guruguru iyo iri kunetsana nedzimwe nyika dzakaita seEgypt noSudan. Tanzania yati iyo ichagotanga kupa vanhu mapepa okuratidza kuti vari dzihwamupengo. Mapepa aya kwai achagopiwa wose wagere munyika kunyangwe nevanobva kunze kwenyika vanoda havo kutekaira kunyika dzakavhurwa. Iri danho wariita nokuti wakati wachiri dzihwamupengoro. Ijipita yabvumiwa nodare reparamende rayo kuti igotumira masoja kunyika yeLibya. Masoja aya kwai achaenda kuochengetedza runyararo ikweyo nokuti dunhu ravo ranyanya kusagadzikana. Tindori ipapo murinzike zvezvinhu, ndini wenyu baba wazuwa.